Nakwane. Asindanga angokwenza nje mwana. Uthi yo sansayizo kanti sansayizo. Sansayizo. Sara ngasudio ngako man. Abandidala la. Don't know why it's going on. Ngala ngakawuseka sewuthulule kodwa makathu. Okay. Mira mdara kweli. Abisa masina. Boje kusema mix. Naso papombi ka. Wewe bali chimdara chachi chinowango. Ya, ndara chisport wane wezimba nekano. Sinorowa simbi mba. Shudare. Tema kana zwasika padigete. Ya, ndatoona kapa advertise to. Ngimbe mfanango. Makutaura katri. Mamunye shore zinyanye. On shore akamanzika. Ndizo ndoto zotwa yona kana mali. Iwao regambo clean ma vocals zanga. Ndo ndisoka ndichibunga ndika ngala. Ndabara kwandungi. Sana sayisa pacha kuta mfana. Usikonele equipment ndawa nawa. Usikonele zokwereta sho. Ndazokwereta ana mtu unozomitsa. Asimaisa chiko mdringo. Unaka. Dakamkanzi wewe karasta. Okay, asina basi. Asura, amkocha. Don't take it personal. Sakaina nawe uzodi zorekoda pombe yangu sa X, waizi. Alright. Sa X umpimai. X anon. Iyo chungoza sa X. Ya, sa kufukafa. Kukanzwe kabidi kama. Diti manyama. Manyama mfana. Waronepi? Bana. Tara nonsense. Bichi ndoriziya risra kweli. Kana mtunitsa. Okay, tunonitsa. Okay, go out untaritso do chibanga. Out ugadzire beat izve, autopinda. Gadzira beat. Ona ndi Christmas. Ya, Don't zimuna nedzunga nosvika chindi question apa njinga. Ikuita basa. Ndo zvandisingadi. Ngasayo ndogara pasi apa titaura. Bondara ndokwanisa kungomira panapa izanitorire. Itai masi. Nogona kuimbere. Esha, many times that tell you sir. Limtedzana kufuka mbalita zvekwanje. Aitwa zini zulu. Maya zvekufu. Aitwa zini. Takangomitra kafa, tinongomitra kufa, otherwise dai ranga rufu paya. Because this takatochora mabhandita acho. My way, takazongonyara nezirongo dza shito iza nekuti tachiri muchita. Kachita kamsini, let's talk more work, wise. Right. Yeah man. A few moments later. Abadmira tangogadzira beat apa. Ndoda kuda kuti nonzi chingura kundinetsa. Iwe ndima producer fake ngana passion gwava imini. Hayi man, tisiye ngandingangu chi drink rangu. Wase drink rangu. Uye ufarisa pana mara mari zikumbe kubedzisira. Denda ziya. Ite zvakuzozwa iyo zombira vanhu. Pho ngara. Yeah. Yeah man. Yeah. Are kandichipinde. Yeah, panakuona iwe. Pula man selector. Yeah, inini pandangokuona so. Atofu Beto Records. Hanze DJ munezigotsi onai makatizwa nendlozi imunodya makonzi hanzi uyai kuno muri chitofi tototenda tenzi ndima tichira do rasta munoimba shiti amusiri imwe yore makamhanyiswa mastritsi hanzi musoro kunge kiti ndabva ndagaya kuzova kandiradhisi ndikati utsege musoro sedamba mavende kunge marabha fesi segonzo rirurwara manyama DJ chimochimira It is finished. Isaka ngoma yangu ndara wachimbe ngezi
sound system yako isiwe quality. Wise. Mira. I don't know why it's going on. Dara. Timondo zai. Moita zvokurekoda kana zvokutoitawo zvenyu zvogadzira matakana. Photo. Dara wangu, you have zero knowledge about this. Why is it patina shangana? Apa. Photo. Dara man saram saiza. Na food maybe drink akora tokanganisa mavhongo zvangu man. Ne rusty man. I wonder why vanachitiwa vanakwana. Asundara yoga angokudza chinhu wangu. Ndiyo sansaizo wanzo. Sara nika studio kako man. But ndara ka. Mira tizo. Ayo ndara yoga. You are a failure. Kota makatuni ndiri munhu wanzo. Ayo man seka dringra kona utenda. Ansiya. Yo ndara man. Usana utamba neni man. Chama ndakatorwa nevendzidza rako vese ndito tache guru rako tondoona. Okay, saka yo chisara nika studio kako. Ayo ndipenda sanivekera. The studio kane rush. Saka sai ndara yoga. Okurowa sevense zvakaitwa chinhu mabhoka. Isa nyusishi ndipende ndachomba kwangu. No. Ndafuti dringa kora chinaka thanks but just size vanhu ndara.